Koma topfeka kudhara. Kwanaka kwamurumukira. Kwa handiti ndimi makati handisi serious nebusiness. Zvino ndikagara ndinonoka business racho rinofamba sei. Makambunza musi serious nani kwenyu. Tango chino hazvisi kufamba mushe chete wani. Zvinokufamba sei kubusiness wacho kusina mari? Apa mangwana vana vanenge vachingoya vachingoti tokuda school fees. Ndinohodha nei? Sami muda kuti vana vagara vadzingwa chikoro. Muchingoona uchiswera panapa. Aiwa, ndiri kuti inini vana vari kundipedzera pfuma apa hapana kana mwana mukomana kana izvozvo vana zvevasikana izvozvo zvinenge zvatizira ndikasara ndiri ndega ndakangoti vava panapa. Imba muchaka imi ingoti muda kuwana pekuwanira kutanga nyaya yemukadzi wenyu uyu. Vana vangu ndo vaita sei? Siyana nevana vangu imi. Undiita reverse psychology manje. Ndo zvamunenge muchifurirana namai guru wako. Kufurirana kuti chii? Ndiri kutozvitaura ndiri ndega panapa. Nokuti ndotoziva kuti nyangwe ndikada kukudzivisai pane pandikambokonisai kuroora here nimwe mukadzi. Asi imimi kana muchiona muchizvikwanisa zvokuti mwe mukadzi auye panapa nemhuri iri panapa nezvese zvamuri kuchema itai zvenyu bamucha. Hapana nokurambidzai. Manje marangana zvipi maita sei namai guru wako ka? Uyu ndiri kutomunza panapa. Ende iye haadzingike zvamakaita magizvi ezvo. Chatongoda ngoti vana vaende kuchikoro. Zvevakadzi venyu izvo bamuchatinini nazvo. Zvemadzimai enyu izvo ndezvenyu mega izvo. Manje mari yandingori nayo chete ndeye kuno bvisa pfuma kuna atezvara vangu. Mamuka sei baba mkwe? Tamuka, mamuka sei? Ndamuka hangu. Bamgoni kana chida kubvunza kuti koma kazoita sei nezvikwa bamukuru bapaida. Nekuti pane zvanandichifunga. Kwakanaka here kuomba mukira kubvunza bamukuru bapaida makusina naye. Wanzwe? Handiti pamakauya maitaura nezvemashops saka nandichifunga. Iwe siyana nenyaya iyoyo. Wanzwa? Zvemashopu zvapindira papa. Wanzwa nanyaya iyoyo. Mai baba mugoni. Pamitonge iri secret kudaro. Ingwani musuno maitaura namai kumboko muchiti imimi akuda nhaka yenyu saka amai muguka. Sado ndira zvemafanidzo wanzwa panapa. Yombori ani kwaunodopindira munyaya dzemukama wedu iwo. Andikuinzwa futi nyaya yemashopu iyoyo. Ndodzungu rinogara chichaurwa namai riya. Nyaya isati yasvika kwauri. Kana nguva yakwana uchainzwa. Naiwe mugove. Ukagoda kunditreata kunge ndisiri mudzimai wako kuedza kunyatsa kureva kuti chii wewe. Bva ehoi itai ngaisiye matambo. Ngaisiye matambo. Zvauriwe. Ndikunzwa uchitaura nyaya dzokumakuhwa kwakoko. Ndikanganisira zvinhu zvangu zvane chironga panapa. Ingowa ndati ngaisiye matambo wani. Ngaisiye. Saka mai, baba mukuru varega vachidorora mumwe mukadzi. Vachifurirana natete vamuda vanhu vachida kuroora mumwe mukadzi muchivasiya vakadaro. Paida mwanangu. Ungatosikurotemesera musoro nenyaya dzababa wako idzi. Inga unongozvizivawo nemakore ese ndo zvavanoita. Vanongoroora vakadzi vachienda wani. Siya varoore. Mune moyo zvenyama yese hatira chokwadika. Uyauzi upenyu, hakuna upenyu hwakadaro. Unozada ndakaendeswawo kuchikoro. Ndingasikoro shainirwa pamushato wevanhu kudai. Ndosaka ndine shungu dzekuti iwe nevanina vako mudzidzi. Muite upenyu hwenyu hwakanaka. Musaitarame upenyu hwekumbonyikidzwa zvandiri kuita kudai. Barika harina kunaka. Rinofadza iye anenge aritora, kwete anenge aunzirwa. Ko zvamunowirana wana mainini maimuja. Daiva sina choice Paida.
taimborwa tichitukana asi tega takaona kuti tiri kukuvadzana apa baba wako achienderera mberi nekuramba achingoroora. Saka vari kuti chiko nenyaya yemari yangu yefizi inotsvaga nzvimbo kuenda. Havasi kutombotaura neni baba wako kubva panyaya yanezuro iye, asi dondwari ndichataura navo chete. Kutaura navo Ana kana iri nyaya yefizi ka itokanganwai nokuti nini wakatondiudza kuti mari iripo vari kutorongedzera kunorora mukadzi wavo uyo wavari. Amai baba vakasangobhadhara fizi yangu mukadzi wavo hapagare pano ndopedzerana navo chete. Zvinotipei zvemadzimai avo vanenge vachingounza panapa izvozvo singaende kuchikoro. Naiwe Paida chiko kwemaini makutaurawo kuti kudini chiona nyaya yacho kwayasvika manje. Hapana chekuvanza apa maiguru. Vana vavakura ende vari kuona upenzi hwababa wavo everyday. Murume mukuru ane nharo kudaro. Even nezvimashops ese aya abroka ese takutongosekwa neruzevha rwese nenyaya yemunhu yekuda ngotuta vakadzi. Amai, kana musikagona kudhila nababa, sira isusu nevaningi vangu tidhile navo. Muchari kutoiziva nyaya iyoyo, tinodhila navo chete baba ivavo. Amen. Kana mati mimi munozvigona, ameno mainini nevana venyu. Kana mati mozvimirira aiwa itai, inini baba vandakageza maoko kare. Ndakasiyana nezvavo. Maiguru, regai vana vafese baba wavo ezvinezvi. Ngavafesane nevana pamwe vanganyare this time. Tambire kanai murume. Tambirai muroora. Kwakanaka here kwamamukirira kuseniseni kuno kudai. Nai muroora. Nai dzoteni dzodzishuwa webva wati zvanzi kumukira kasi uchangomuka kani. Aiwa akana ndamuka kakare. Asi kwete kazve kubva ndamberereka nemaraini kuseni kuno. Aiwa akana. Iye mandigireko. Chinenge imakuseniseni akadai. Sezvawareva. Ndandabata paina idzoteni idzodzidzi. Anyway, nanangoti ndiye ndionane newe mudzimai. Sezvo nguva yareba kudai tisina kuonana. Wandashuwa. Plus ndakanzwa kuti mukomana akayasondora pera iro. Ndikati padacha yakuzondimhorosa zvino kana kuya zvake mwana wanzvadzi yangu. Aiwawo uyo ndewenyu kauyo. Munongopedzerana. Iye hameno chakamukonesawo kuti auye mumaraini muno mupane chaingo mudzimaidza. Asi haangari munzira zvake kuya. Kudzimaidzwa nei? Handimoda kuti auye grocery reHarare rapera. Aiwa rinopera zveshuwa hakusisina zvakaoma. Garaika pasi. Kuri sei kumba? Kuchabvunzwa here? Iko kwandakadai kusiiwa ndiri ndega. Ndizvowo hazvo muroora. Tikumuseka masivanda. Ko makadiko? Tiripo hedu muroora makadi zvenyu. Aiwa tinofara isu. Muroora. Pane nhau duku yandati ndiye tigarira chiri makuseniseni kudai nguva ichipo. Ndei kuvatete. Pane nyaya yandakanzwa nabhuti baba Paida kumusoro uko. Kwanzi mugova ari kuti kwanzi ndakuda pfuma yababa vangu. Maisharo. Chi mwanangu Franki. Ari piko Bashero. Maishero. Aita sei Franki, aita sei. Taura neni kama Maishero? Kofiwa ere Maisharo taura neni. Taura neni Maisharo chi? Nei mari. Nei Maisharo. Maisharo iwe. Nei mari. Naindigirewa mvura. Ndipewa mvura mukapu. Maisharo. Maisharo. Uyu mukomana uyu hongu anogona kuda kuziva nezvepfuma yakasiyiwa muno mumusha. Asi kai mumaiguru munonyatsoziva kuti Joshua ndiye mugari wenhaka yepfuma yemumusha medu munomu. Vatete musade kundiremedza imimi. Imi munozoti mani makore akawanda chaizvo muchivharidzira kuti nyaya iyi isataurike isagadzirisike. Imimi chokwadi hamuzive here kuti mugove anodonha kepfuma yebaba wake imi. Joshua haana kubatsira here kurera vana pamusha panapa. Handiti ndimi mega makaramba kugarwa naka.
asi kavanai kudo kubatsirai kuchengeta vana pano pamusha. Ini ndati kudii kweni tete? Ini chandiri kungotaura chete ndechekuti murume wangu akafa akasiya nhaka isina kana kumbobvira yavandudza upenyu hwevana vake. Imi iye chamunoti ndakabeserwa chiko iro sadza akabhadhara school fees nekukura kwakaita mhuri yake ikokuye akatibatsira kangani. Saka mai guru muri kureva kuti imwimwi mutobatsirana namugove kuedza kurwisa baba paidaka. Aiwa handinambodaro ini chandiri kungotaura ndechekuti murume wangu akasiya nhaka yake, pfuma yake yese ikaparadzwa yese. Vana vangu izvozvi vanongotambura. Mwana wangu anodawo upfumi hwababa vake. Izvozvi vamwe vese ava vari kurana mabhizinesi vechidiki kumasitoro uku zvese vari kuita. Ini mwana wangu kana haana kana pekutangira, baba mukuru wake chaivo vari kutomunyima. Zvakanakawo here izvozvo. Imwe muchibva mati chiinazvo. Apa ndakava kuti aipopota kumusoro uku achiti kwanza anoda kuendesa nyaya kukoti. Kana zviri izvo zvamakanzwa ndizvozvo zvino haiwini ndokuti chero sabhuku chaivo vanonyatsotaura kuti pfuma yenhaka inosarira baba vanenge varimo mumusha. Vana vanozogoverwa kana baba vachinge vafa, kwete zvake izvi zvari kutaura. heya aiwa ameno inini semurorwawo mumusha munhu hapana zvandingatauri. Pedzeranai nehama yenyu. Nai mai mugove muroora, kasi pane zvimwe zvauri kundivanzira zvandisingazivi? Vateteka kana musisina mamwe mashoko ekutaura zviro zvozvoga zvamafambira izvozvo, aiwa chisimukai muende. Aiwa endai. Haina handidi zvemashoko kuseniseni kunoendai. handigari pano ini ndagara ndiri kuenda asi chokwadi machinzi. Endai. Hamba muchingomupfurira mugove wenyu iyoyo. Zvivanhu zvine udyire. Kutadza kushanda zvinhu zvenyu muchingoda zvinhu zvemupfuma yenhaka. Kuchiko nana Mesharon hanzi ndizvo zvangorumwa kubva zvasvika. Ndatozama kufonera baba Sharo, foni yacho yakadzima. Kuti chingava chiko neamai ina ndichaziva ini. Masharo ndakutofunga kuti zvimwe abayiwa ka ndidaidze muprofita. Amai ka nyaya dzakadai hadziri masaka wanda. Dai tambomupa nguva timboona. Pamwe ndogona kumbomisira mvura yanodziya ano anogona kungaita mabayo. Ndatopererwa ini ndashaya kuti ndodi. Zvimwe kuti makuna aya atanga. Makuna Cheka hanzi vanhu vatanga kurohwa nezvinhu musha muno. Vanhu vari kuona zvipoko. Ndiro kadoro riri kurongwa iri. Vakutyira kakuti zvimwe vanhu vangatsakatika kafuti zvegore riye. kuti kudaro here amai. Kana zviri zvotogona unodaidza sabhuku vauye. Indatoshaya ini. Maisharo taura katenzwe mwanangu. Frank aita sei mwanangu, taura ka. Mesharon imbofema shamwari yangu handiti uzonyatsotaura zvakanaka. Pane pari kurwadza here? Mesharo Ninyaya isiri kungondifadza ka ndeyekuti vana havatadze kupedza chikoro maigoro nenyaya yenharo dzababa vavo. Ine zvamukona nachiedza kwete vakambojambiswa pakauya Rebeka paya. Zvepaya Vana vachemberera chikoro zveshuwa. mukatoona zvadai mainirika motoziva ndozviripo. Asi wangu paidawo nemagonero anoita kuchikoro ndomuregedza kuti asende kuyunivhesiti akana. Ini kana gumbeze ndinotengesa ini. Ipapo muri right munoziva dai chiprojekti chedu chehuku chidai chakurumidza kakuita. Tangowedzerawo vana vaende kuchikoro. Asi ini ndine feeling yekuti mukadzi uyu ndewekare chete. Indakatomborinzwa guwa racho. Aiwa regai vaiti zvinopedzerana. Ivo vasikana vacho kavanenge vachitofunga kuti taona mbinga vaona tumashopi Tawana shoroma. havazive. Asi maiguru kuseka tirimboseka yedu kunyaya mugove yepfuma adi ungombowo kana imwe zvayo. Ndakatomboitaura nyaya yemainini ikapindirwa kana iro rutete rwenyu zvikanzi mugove hana chanowana pano pfuma ndeya Joshua ndiye musara pavana. Aiwe komunoziva taida kuti maiguru agarwe naka. Nei muchavasina kuwana teta. Munoti pane munhu here pai? Moziva kuti mugove akaenda kuHarare kwaarikuda kuenda uko pakawana munhu anomupa mazano cheteka anozviruza zvese. Dai zvikatodaro ndo zvandinotoda izvozvo. Pamwe murume mukuru angadzikanwa
izvezvi zvimota zvese zvakafa nebhasikoro munhu sika kutsvagana nevakadzi kunze kwekuti atsvage mari yekuti mhuri yake irarama. nai moziva kuti baba vanondipa shungu chaidzo maiguruka isusu tishande nesimba tiendese vana vedu kuchikoro vachazorora zvavo. Mukadzi upi mutsva anoda kusvika pamba pasina mari? Haneno kaimi muchiri neshungu navo baba. Kana ndise ndakageza maoko mainini ndiurayiwe neBP zvangu handiite zvinhu zvakadaro. Kana shungu uri kubva nepapi baba? Hakuna vasikana, ndiani wauri kutaimira? Wakazara vakadzi vevanhu chete. Ndingatobvunza the same question. Sobaisa muno pane zvandingotaimira uso. Mazvaona kuti ndimude musikadzi wake. Ona takasiyana sauya. Ini ndiri bachelor kai. But iwe wapedza kuroora vasikana vese mudunhu muno. Kuti tadzisa kana kuti tiito something unoziva pamusana pokuti hatina zvitoro. Matanga. Taisa mukana mani. Aiwa. But unde serious notika. Iwewe neni tofanira kumbogara pasi timboonane. Ndati chatouya kwako. Asi wakuda kuroora futira. Unonyatsondiziva. Haisiriyo nyaya yacho zvayo. But yes, kuroora ndizvo. Okay, saka mukadzi wacho atope. Mukadzi apo. Akatozara. Wakatotungidza. Aihope rwendo runo akatakura mukomana. Ndiwo uri kuda here? It's obvious. Iye zvino mukomana. Apa handisi kupotsa. Anyway, nenda ndikuda kutaura nende kuti sakuti tadi tambodzika kwasekuru kwagora uko. Ndau yatangwa iyi, ndau yedoro isati yaitwa. Inge takataura manyaya yekuti zvinotozoitwa after doro. Iye zvine zvapasina nguva nokuti urongo wacho wakatotanga kare. Wapedza ndokurota. Aiwa hapana umira mushe. Pakashata. Ona iwewe ndiwe sabhuku iwewe. Wade kungopusha madhezi acho ekuti doro rizoitwa. Tozoriita tadzokawo. Warotei? Shamwari, ndarota varume vaya vaviri vekufa. Vakagara pasi vachitirangana iwewe neni. Chokwadi ndo zvaakakuita baba Sharo. Akakudaro iwewe. chaya my friend. Apa mukadzi wachatone pamiri pakura. Zvari mashura nai veduwe. Kwanodarireko mwana uyu chokwadi. Ari kudireko kundiuraya nestress Frank uyu. Zvakatanga rivi Frank. Amai, chirege kuchema. Timboona kuti zvinofamba sei. Amai Sharon uyu ndichamuperekedza kumba tombonokurukura. Aiwa. Ngagarire panapa. Hanzi mushe uyu. Iye baba Sharon wachanouya pano. Zvino akazogarira pano vana kumboko vanozoti kudii. Inini rege ndiende naye kumba unogara ikoko. Imi amai ndinofanira kutozotera ikoko munonoti zvinofamba sei. Anditi kana baba Sharon wachachuya anongosvikira kumba ikoko. Ndodzokera kumba mai dzoke vana vangu. Izvozvo chaizvo shamwari yangu izvozvo. Watogona wotoshinga. Ini ndoenda newe kumba tononyatsokurukura. Ini zvaFrank. Frankie. Lai Sharon. Shongete kurira. Kuchema. Kuita kunge munhu afirwa. Unoziya toti vamwaro nezvinini. Shongabva waita kunonzi kuchema. Kuita kurira, kuita kunge mariro chaiwo. Shwa, chifambi chemurume ndo chinobva chakuita kuti ucheme kudai so. Wandiseka kudaro shuwa. Sorry. Asika.
chega isusu tiende kumba tinokuruka nyaya dzakadaisoka avaifana kuya nadzo kunokuka vaifana kutanga wambouya kumba obva wandiudza dai ndakatokuseka kare kare wakatopora izvezvi vaisharukanizasachema kuseka hanga but I know this is not easy. Saka iwe uri kundudza kuti mabashero ziziya vanga vakaita ndo mabasa vaibata nawo kutaunda Masvita shamwari uzandi kuti ndakazvifunga soka maziso mangu chema hazvisi kubva kuti Frank akaita kundipotsera panze neusiku kana kutomboita moyo wekuti amai vevana vangu. It's very hard to believe kuti Frank anga kudaro sure. Saka apa hanza ndichatoda nezvimba. Unzari kutoya negupuro. Hai wawo mushonga chewo gupuro kudii kwachona hapana gupuro ranotombokupa. Izvi tinozvinamatira zvikapera izvo. Aiwa. Nonsense man. Unoziva andina kumbobvira ndakafunga kuti mukurarama kwangu ndichararama upenyu hwakadai sona Frank. Murume wandakatambura naye kuvaka musha uno tiri vana vadoko musha muno nhasi wondidai. Asi age chimbondudza iyo ingawani waiti Frank wakamusvota asi zvakaexpire kani naimasvi saka uri kufunga kuti chii chiri kuitika pamwe ndokutopanduka kwemushonga wacho or maybe God is punishing me. Hai wawo kuexpire kwemushonga chi dhuze vaito kunyepera kumushinga ikoko pasina kana zvavanga vakakusota kana kuti zvanga vakakubatsira nazvo. Aiwa manje ndikudzokera ndikuzomusota iye Frank wacho ka zvese nekamukadzi kake ikako. Aiwa manje hapana kana kwauri kutombodzokera uchidzokera kudzokera zvinhu zvisina nebasa rese izvozvozvo iwewe kaagika usade kuita ngosinombobvera wapfuura nepamusuwo wechikoro shamwari yangu iwewe isusu panapaka let's face reality iwewe watobata kuti ndo mabasa aitwa naFrank kutaundani saka isusu what's the way forward ndo yatakuda way forward mazvi inini musha wangu ndouda murume wangu ndomuda asi akandirwadzisa mazvi mwoyo wangu wakaita kutsemuka ndikucha kubatikana ndikushaya kana pekubata ndikungonzwa kuda kufa chaiko. Aiwa pfungwa idzodzo ndo dzatiri kuramba idzodzo pfungwa idzodzo hadziite iwe tasaudi zvingani zvandaitirwa namugoni zvingani apa amai vake vachitomupembedza iwe at least utori nani gogomusoni vaiveka vanokuda inge gogomusoni havambofe vakasekera zvinhu zvisina nebasa rese pfungwa dai kuri kunzi ndekwangu kwazviri kuitika izvo dai ndiri papi kutaura kuno kusvika akamuroora wavawe. Aiwa kana gogomusoni ndovarambira havambofe vakasekerera kuti Frank aita zvinhu zvisina basa kudai so hai papo ndinovarambira vanotomira newe. Unoziva Frank akaita kundidzikisira kuita kundishora kundiita kamunhu kadiki unoziva nyange zvakazodii hazvo hawe handiregererwe. Ipapo I understand you shamwari yangu but chandofanira kukudza ndechekuti iwe uchisimba kuitira ana shero navo havafanira kunge vaine chipomerwa kana chavanovengera baba vavo. Handiti isusu takufanira kuti tingonamata nezvazvo tinopabuda apa zvinoibuda situation yake. kunanda kuti tauchauika ini anonga uri kuvi ndakakuudza wani kuti ndiri ndega kumba saka ndasiya kandaita basa rese plus kuti mama havasi kunzwa bhoke nani. I know kamuna muzomboendana nawo clinic auda kuongororwa zvisinoma
ndodzatofambirwa kana mudhare papapa hamene kungange kuseri uko kwavaenda hanzi nembiri yekurapa nyange mapenzi saka pamwe zvinomuita achiri funga kuti wakaroiwa chete pamwe ingori mental illness. Kenan isusu tasiyana nemika masaladi iwe unofunga kuti zvingori nomo kuti mama wanomuka vakanganwa mhuri yese. Anyways ngatitaure nyaya dzandafambira watini. Haisi nyaya yangu ungataura nababa wako kaiwo tingofambira nyaya dzepfuma dzacho. Kenan sike unofunga kuti baba vangu vanotambira mari yako ivo vakatondirodza kudhara. Isusu ngatiteke zvandakataura ngatingotizai kana ndatiza vanotsamwavo but pavanozondona hasha dzinenge dzatoserera ngatingotizai. Iwe bhara chacho wamutaura naye? Handombobvira hangu ndakaita shungu dzekutaura naye. Uye unofunga zvakaitwa nababa zvinoita were izvozvo kuti vanotora mari yemunhu woita hanzi paanouya ini ndakutoenda. Muri mari iko yakabvisa iyo wandovadzosera hangu mari yacho kuti ndosa yangu pamusoro. Haisi nyaya yemari haisi nyaya yemari Kenan. Baba vari kunzi vakatora mombe 6 kuna baba vake vachirodza vachida kurimisa handiti dzauye mombe dzedzi hamene pakuzoenda kumafuro uko kwadzakanotsakatika kwachirebvu pauda kuzodziripa ndokukundikana baba ndokupa mandara yangu ndokuendeswa kwandakaita. Kuti vakakurodza nababa wake but baba vachona vakafa kwakunzi mwana womukomana mukuru iye panashe wachonaka anditora. Saka inobudika kapepo iyo mira nitaure namudhara wako iwe panobudika. Kenan ngatingotizai mudhara unovaziva handi macho unovaziva mudhara. Tichaita mudumbu vakadzadzi yangu rugare kau imango dzevanhu vaviri dzamukagarira kuti tushua moti hanzvadzi yangu haikuchengetei. mukangosvika zvakanaka naye vatete musina pamuromo munobvei? Pamuromo pei izvo zvinongori pachena chena kudai so. Imi kaimi maguta kunyarwa manje maakuonerero idzo mango dzatazvitanhira mumutidzi ndo dzamukatopa mbiri manje saka moda tikudzeit hanzvadzi yenyu haisi kutitengera chikafu pano takutorarama nemengo isusu. Atetera musadosvika pana muchidena zvakanyarara tisiyei tidye mengo idzi ndo zvatikavika pano. Naiwe mai mucha zvaunotoseka zvisingatosetsi munofunga kuti mafanizera munoitira pano pamusha. Mafanizei tete tikutorere hedu mengo kana kuti motya upfuwira. Ndiisirei mengo ndinopa vazukuru venyu mungandipfuwira zvinenge zvinodarika zvamakaita hanzvadzi yangu. Vasikanaka nyaya yenyu ndakainzwa asi kuti apa zvakuda kuti muve neopen mind. Pamwe this time uyu ari kuyauka ndiye anokwanisa kununurai pamatambudziko enyu. Imi kaimi tete muzvibati maguta kunyarwa manje kana iri senyaya yenyu handidi kuinzwa pano mazvinzwa. Makamboparikwa here mimi? Munoziva kurwadza kunoita barika here mimi? Hamuna kutiza musha makunzirwa mukadzi nin'ina wenyu. Musafunga kuti nyaya dzenyu hatidzizive mani imi. Kwenda handine basa rere kuparikiwa. Handiti vana vakomana vachona ndakanga ndinavo. Zvino chii? Chii chacho? Zvino chii? Barika zvinei kuti mwana ndizvozvo mainini. Ina mtida unyepera kuti zvino usina basa emini panapa. Ko inga imu makagarisana zvakanaka wani. Saka ndo zvakukupai kuti mufurire hanzvadzi yenyu taramba achingoroora handiti imi kaimi. Ini ndinongoita zvinongoda kuti hanzvadzi yangu igare yakasununguka chete. Ndo baba vemusha pano vachitisiya isusu moita nyaya dzenyu musingatiudzi. Musatipinze isusu. Vasikanaka iyi nyaya iyi haitori nei nezvatiri kutaura izvi. Ndatofambira nyaya yamugove namaini venyu kumusoro. Sike unofunga kuti priority yangu dai iri yekuroorwa ndisina kuomba kwekareni. Apart from hondo dzamai vako dzese nditori serious nenyaya yekuyuni. Ndozviziva mudiwa wangu. Saka kwazoti parudiwa mari. Kenan ndakataura naye akati tokuitira plan. Sure gari. Sure. Indine shungu dzekuti udzidzi. Ende ndikuda kuzotozofamba mumusha munomuka ndichishainira vanhu ndichiti mukadzi wangu ndidhokta. Chidzo manje. Sire unongodzidza futi ndokaenda ku-A-level. A-level dzeko. Ndabuda ne4 points kai. Ndodzitise ko 4 points. Ende hana nenguva ndabva kuchikoro. Dai watomboita iwe ndo une shungu dzekuchikoro. Eti hakumdiwa wangu. Asi iwe gari.
chisiyana nenyaya kekungopota uchingotesitesa vamwe vasikana iwewe ndoti nditeseko ndozvandiri kuti uya ndikurore uende kuchikoro kwako ndabvisa pfuma uone kuti vamwe vasikana ntombovatarisa. Ndopamurapa paida kubvuma unyengererwa nemanyepo agaru makamunina wangu naichida kutouya kuzokutora ngari uya kufanira kukumbira regerero nakatondikumbira ndikatomuregerezve ndokanyengerero ukanyepero munoda kuenda kuyunivhesiti anobvuma unyepero nagaru Makanaka sorry shamwari yangu. Ansi shamwari yako anzwa anditambe newe. Alright, sorry mainini. Ndicharipa zvese zvandakaita izvi. Sisi wenyu ava ndovada. Ine ndotoda kuvarora. Watoda uripa. Dress nemagogo zvinomeche zvandikaona. Done, ndokuitrai. Good. Saka chande kwatiri kuenda. Muenda? Tuna mashops. Yobvo ndisoteka muripo wangu. Nhasi here maka. Ndotoshandisa muripo iwo mufundo. Dress kana nemagogo zvinomecha futi. Nyaya. Fambisa kagari. Asi imwe semadzimai agara achiziva tsika nemagariro dzepano pamusha ndimi munotofanira kubatsirana namai guru venyu kuti vazive nezvekugovewa kwenhaka pamusha panapa kwete zvemwana wavo mukomana uyu nyangwe akada kukwidza nyaya kudari hapana kana chaanotomboona. Asi naye tete imimi chii chamuda kuti chinyatsokuitika apa baba mugova vangu asiri hanzvadzi yenyu here mimi semusina mwoyo nemhuri yake? Ati handina mwoyo nemhuri yake ndiani asi zvinhu zvoda ngofambiswa netsika nemagariro echivanhu chete. Chivanhu chekuti urayai vana vemufi neshirikadzi yake nenzara nditi imi muchita vapambe pfuma. Asi naye vakadzi imi munotondishamisa hamutofari kuti upfuma irambe iri pamusha penyu kudai so. Isu hatisi varoyi isu pano mazvinzwa izvi ndakambozvitaura izvi zvino maiguru vari kugara vachichema nevana vasina kana pekutangira imi nehanzvadzi yenyu muchitora upfumo hwavo sei musina mwoyo imimi? Bvaini makundidza muroyi manje. Muroyi ndini kundidza muroyi tete aya amazwi enyu hapana munambo kuti muroyi maiguru vati isu hatisi varoyi bva kundidza muroyi nini. Regai ndiendi ini muroyi. Kachemberekepi mukonje shamwari yangu. I know kuti hauna kumbobvira wese chimwe chinhu mukana kubva kuwana kwawakaita baba Shera nesoro. Ndisikukwanisa. Unofanira kuti udye nekuti yatatotarisana nayo kai ihondo enga hakuna munhu anokunda hondo aine nzara. Unofanira kuti udye kuti uwane simba. Agnes idya. Wagona kawabika naye maimuko chiita kuti adya shamwari yakwe. Zvaitika asi kamunhu haungafi nenzara uchifira nenzara vanhu vari kutofara zvavo kumba kwavoko ende vachitodya futi. Mama is right Agnes. Idya iwewe. Unotipo paari izvi zvifringani yakaisi kutorova iri kutorova ari kutoziva kuti zvaakaita zvisiri izvo inge tikuzvivindi twakaita ka ndofunga akatongoita achida kufadza mukadzi yeye paari pari kutoziva kuti kuno kuchakatochaya. Makamuona maisharo mwanangu kwaari ikoko ari kutoziva kuti kana ini chai handitambire matakanana akadaro ini iwe usambotya achauya zvake kuno ende kana akasatouya ini ndichamukwirira bhazi ini mbune kumuendera kutauni kwake ikoko. Mama muchiti auye here pamwe izvi zvekutaura kudaika atori munzira kutouya handiti wakaita wekujumo nei Sharon. Idyagi idya uwane simba muro. Mazvona kazvandogara nchitaura zve baba Paida natete muda vanhu vantonga vakazvarwa pavo vega vari tu pasina vanhu utsinye hwacho so kuita mwoyo wakaoma kunge dombo kudaro zvakaoma ende pavatouya paipayaka vangaifunga kuti tichasekerera upenzi hwavo. Indatoona kunge vatumwa nababa muchaini kuti vatenzwe manje kana vachida upfumi hwavo ihwo
ngavagare nawo vasatipinze mukati meutsinye hwavo. Asi inini muzoti handiono mwana chipatadza inini angoti anodawo kuwana chekubata paupfumi hwakasiwa nababa vake ivo vakutotatakarasima kumurwisa. Asini maiguru vangu asina mapepe, havana mapepe here izvinizvi. Chero vakavanawo mapepa musakanganwe kasabhuku kuti ndiibhururu wababa Paida. Hapana panozombotonga nyaya zviri fe. Aiwa kukoti chaiko apa takutotaura zvemutemo apa. Bamukuru munhu anga akangwarira ndofunga pane mapepa akasiyiwa chete. Kuti vanawo handifunge dai vainawo dai vakabuditsa kare kare. Kusatoziva kuya maybe totovabvunza pamwe vanenge vari navo. Asi azvizoita kunge takurwisa murume. Murume upi nhema inini? Imi munoona kunge baba Paida vachiri nemwoyo nesi manje. Vakutomhanyidzana kanemba yavo ichai. Murume mukuru shuwa. Indokuti dai kamari kako kari kuvapa manyemwe kambopera kana kutorwa. Toona kuti vachaita sei? Vanongodzoka zvekwati. Amene imi munoda. Emma. Maswera sei baba? Maswera sei nyati? Handina akawanda. Handida kutaura newe. Handiti unoziva kuti Emma uri mukadzi wenyu. Baba. Hatisi kuda muedzo mumusha unoyu. Tikunzwanana? Emma. Uda kuti musha uno ndoite sei ukakuona uchita mafambiro aya? Baba mukadzi wemunhu ndiani kuvedu we? Baba, ndanitori munzira kuya uzotokona ikumba. Rega ndikubate muromo Kenani. Hakuna kumusha kwaunouya kuzondoona. Handitika? Emma akanitsanangurira hake zvakaitika. Ndade mangonditenderawo ndauya kumba. Kwete. Kenani. Hauna kumba kwangu kwaunouya kuzondoona. Iwe uda kundiuraya sei mukwasha wangu? Baba mune mtingoti murume wangu murume wacho ari kupi? Uda kundiuraya sei mukwasha wangu? Iwe uda kundikwidza kudare here. Enda kumba. Budi. Kwakanaka here ne? Kuchigona kepi? Vakadzi vako ini kundiudza muro inini. Hanzi zvaita sei? Zvakatanga rini izvozvo? Kwena handina ngoenda ndichivaonesa nezvenyaya mugovei. Ndichibva ndavataurira kuti vaende vanoonesana kana mai guru vavo. Ipapozve ndopandatanga kushurwa kutukirirwa inini kuudzwa unzi ndiri muroi. Vakadzi vai vanojairira manje. Ndopamunozoona ndakuvabhura paye imopindira morandutsira. Ndo zvandinenge ndichiona izvozvizvi. Regai ndinovagadzirisa kumba ikoko. Kwemimwe mavepi nenyaya yachona namugovi wachona wadii kungomuchichidzira kuti angosiyana nazvo izvi. Iyo nyaya diki pane iri kundishungurudza yezvinezvi. Sisika tarisai shopu yedu iri kubrokai. Ende hapana kana chiri kumbofamba kana zvekutoti izvozvi kutongovavarirawo kuti vanhu vanozoti chii. Izvozvi ndikuda kutotengesa mombe kuti vasikana vaende kuchikoro. Zvakaoma. Saka wati pane nyaya iri kukushungurudza uchibva wazopinza nyaya dzakawanda inyaya yei iri kukushungurudza? Ndine hope dzandiri kurota dzandiri kugara ndichirota dziri kungoti dziri kutondivhundutsa zvisingaiti. Hope? Dzei? Mushakabvu iye ari kuramba achingouya muhopedza. Zvanyanya. Kwewo akambonyanya mutadzirei mwana wababa vako? Ndozvekutongondinetsawo kaizvo. Handiti paye pakataurwa nyaya yekunzi mukadzi wacho iti ari kusundira mhepo. Mukadzi wacho iye akauraya murume achida kudya pfuma. Zvino paakaona kuti takumushayisa mukana wekuti adye pfuma ipapo ndo paakutanga kusumudza mhepo. Anomutsa mufi achishandisa mishonga yemachawa. Mufi haachatozivi kuti akamuuraya ndiani. Akupandukira isusu hama dzake. Ipapo hausi kureva nemanzvadzi. Ndakambozvifungawo mhani izvi. Uyu madzivandi muchenesi uyu. Angati ipapapa kuuraya murume apa oda kutisairira mamhepo. Imwi pfuma yacho nahambo igumi bodo. Kwete ndiri mupenyu kudai. Hazviti.
izvozvi ndakatotaura nasabhuku izvozvi kuti andiperekedze kuseri kwegomo kuti imbozvifambira. Rwendo runo tinoenda tese mwana wamai vangu. Aiwa ichimira timboenda isusu sevanhurume handiti tozouya tokutsanangurira kuti zvinenge zvafamba sei pamwe tozoenda tese. Aiwa mofamba zvakanaka nasabhuku hanzvadzi asi madzimai ako ka umataurira tombodi zvangu nemashoko angu. Ndiri kuenda kumba ikoko ndiri kunozvisorova sisi. Vanhu vepi? Yes, mwana hanzvadzi yangu. Ko baba makasimba here? Ndakasimba mwanangu. Wakadi yako. Tinofara zvangu ini. Nhai Tambu. Kubva warova kudaro shuwa. Kusada kana kumboya kumba kwangu mazuva ano. Kana tete, ndandiripo. Kungoti mazuva apera aya pane zvandachimbobata-bata asi ndiripo hangu. Baba natete, uyu shamwari yangu uyu anonzi Pedro. Pedro, ava ndo tete vangu ava. Ava ndo baba vangu ava. Tafara kuziva. Aiwa, neso tafara kuziva. Tachida kutenga shuga ndikati hai ngatipinde mushopu yekumba kwedu. Ndo kungwara kamwana wanzvadzi yangu kudzosa mari mumba. Baba, ndiri kuda katani yeshuga. Tina. Amuna. Ne-10kg yemakaroni. Amuna. Saka chingoisa mabasics acho ese amunawo moisa nechingwa white nebrown ipapo. Baba munodini kukustoka zvinhu zvese zviri palisti rangu kuti hapana. Mazuva ano pakaoma pano mwanangu. Aiwa ndichatsvaga ndoono kustoka. Handitsika. Hamachi tachitoda kazvakatiwa ndiye tichatotenga zvimwe munext umu. Next time vanostoka zvakawanda munowana zvavapo. Saka tokuona isu tete nababa. Alright mwana wanzvadzi yangu ndinenge ndakakumirira Tambu. Tichazouya kumba. Kwete zvokuzoita zvegore riya mwanangu. Kana tinouya tinatsotaura. Ndeyakui mwanangu. Maita soko, maita mai vangu. Munditenderawo kakuna bamnini mutupo ndianiko? Ndoera mhofu. Maita basa mhofu. Ndimwi kavagoni vezvese. Mukaisako ndimwi vana mhofu vanozikamwa chaivo. Wagona apa shwa bamnini. Wadarireiko nhai mwanangu? Maita basa mwanangu. Musatende baba. Aiwa musatende. Aiwa maita basa shuwa. Buya shuwa. Saka don't worry. Things will be fine as soon as I come back from where I'm going. Yes. I can't wait to do Zoki. Mamugo. Thanks, baby. Maskira simko. That's good. Mugoi. Uyanonzi Pedro. Ndiye mkwasha wenyu. Baby. Uyanonzi Mugoi.
ndiye andotedzana naye mbwa medu yanzvadzi yangu ndotsano vako ava ndofanira kuziva ini ndini baba vako chaivo chaivo Tambo saka zvakamira sei kuna Tambo? Apa tiri kuenda kunonana muchembere kumboko ava anoshanda kuhararika saka unogara vari very busy nebasa saka paatongouya zonzo angonana muchembere asati abuda out nekubasa. Saka kuharara kumunyasoshandira kupi chai kuna Tambo? Ndoshandira kwapresident. Mati kwapresident? President wedu chai wemuno muZimbabwe? Exactly. Saka tsano munotofamba ne mudaonere. Aiwa adzana. Adzana muri chibaba wena. Ai, chibaba chaizvezvi. Saka apa makananga kupa? Apa, atimbotsvaka Kenani apa zvangu timboti atimbota 1-1. Alright. Ana titi vari pano ka. Ndasangana nawo mushopu mabankuru. Zvauriwe so tambopinda mushopu mabankuru imomo. Anozoti bamkuru avatide muzvimashopu zvavo izvi. Ndopavanowana maideas manje pa. Aiwa, ndangopinda chidotenga shuga chete. Wadi kutenga kana mana Kenani. Iwewe handiri kuona nyaya yako yekuti trust yakaika. Amino zvako. Mukoma, ini navana kana basa neni stereki zvekutongodaro. Imimi ndimi vavanotya mimi. But anyways, sister kuendesa. Baby, andei. Alright, thank you. Yeah, but I know. It's no. Yes, sir. It's okay. I'm so changed. I know. It's okay, sir. Yeah. And your baby. Look. Oh. Oh, thanks, baby. Zvakaoma shuwa. Shadi Tamba angauye muno kuya kuzotishayinira nemukomana wake kuda kuti tiratidza nemukomana wake muno. Kona ibhuti. Apa muruzama kuti chi? Ko handitauya yakakutengerai muno mushopu kuziva kuti muri baba vake. Ko iyo mari yatapiwa iyoyi. Moti kushayina. Isitapiwa mari yakadai. Ukaitiro kacho mambo kaona. Kuda kuya uchizotenga magrocery pana pakuda kutiratidzira kuti ane mukomana ane mari. Iyo maiona mota yacho yainayo. Mukati haana kuroba mota akaiona kupi mwana mudiki akadai so. Bhudhi, hinda kutoshaya kuti apa munoda zvinhu zvakaita sei. Mwana agona akatouya panapa nditi. Da akatozvibata mwana wanzvadzi yangu. Awanikwe yake zvakanaka. Apa ndobva ndafunga nzvadzi yangu. Aiwa kuchemera muno mushopu ndokuti zviita seko. Imimi munofunga kuti andirwadziwe nekufa kwakaita mukoma wangu ino. Andinambodaro Bhudhi, ndangotizvo dai ari panapa aona kukura kwaita vana vake. Asika vana vake Moses munovada kupfuura vana vangu imi. Handisi hanzvadzi yenyu here? Konai Bhudhi. Unodarirei kudaro? Unofunga kuti ndingada vana vaMozisi kudarika vana vako? Ndinongovada zvakafanana wani. Aiwa. Kungochete ava havana havo mubereki. Sisika nyaya yenyu yakundigumburira manje sisi. Kuinga ndinovatumira zvandinenge ndakwanisa wani. Handiri mai vavo vakaramba kugarwa naka. Saka munenge muchida kuti ndiita sei nemhuri yacho? Zvisinei hazvo. Regai titaure hedu dzimwe nyaya. Iko zuva rakwira, regai ndite ndichidzika ndichienda kumba. Kaisi hayo matambo shuma. Makaona ichi chakanaka uchidere ichi. Exactly. Ndokwanaka ichi. Gari ndakutotora iyi shamwari. Irunzi mari kwe. Mada kupedza mari yangu inini. Aiwa inoita. Chakanaka. Iwe kukangana kuti ndione mosha ikufana kuripwa. Mosha ndofana kurwadza baba. Nditi munozonona kwakogo kutora initete. Bata apa ntsvage topu yacho. Ina ndamboona apa inoita. Ko boots. Top.
inoite inomecha kai usiya batsirawo kani tora idzoka neimaka dzinomecha neichi idzoka the brownies kope kuisira anobhadhara iye mukomano tisetsvagirei pekuisira handiti wapaona Kasawira, isu tinongotanga nevanhu vedu vekuchechi tosanganisa nevemamwe machechi tonoona bishop totangira ikoko. Chechi yavo yakakura kaiye ipapo uri right. Zvinoita futi zvauri kutaura izvozvo. Isu tobva tadaidzira musangano wochiedzerwa musangano nyaya yotaurwa pajikerere. Isu tobva tachitsigira kuti hakuna doro rinobikwa gore rino. Nyaya yako uri kutaura iyi yakaoma. Asi aiwa nongoteera mutsoka dzako Sawira. Hayo wakadzidza kaiwo unodzinzwisisa nyaya idzi. Madziva izvo hazvimbode chikoro izvi. Handiti unoona pakashaya varume vedu paya. Joshua raive rombe chairo raizikana neruzevha wese nababa mukuru Peter. Asi unoziva kuti ini chakazoita kuti ndirege kutorerwa pfuma handiti mhaka yekuti hama dzangu dzakamira chaizvo panyaya iyi. Bamukuru Sare wakazongosara vane usabhuku woga neiyo minda yavakatitorera. Asi ini nevana vangu tinongorima iyo yavakatisiyira iyoyo. Varume vai asi kana ishamwari kana zvikanzi pane chabuda nemakore ese aya afamba chii chinoitika ipo pai? Kana vaine chekuita chete nekufa kwavarume vedu musvairo chero dai zvikatora 50 years vanogona kuvharirwa chete. Nekuchembera kwataita kudai zvirikutibetserei? Zvinobatsira vana vedu nevazukuru vedu, tisangozvifunga isusu cheteka. Sawira. Amen. Katigoona kuti zvinogofamba sei kuna vedu ere. Zvakaoma. Ko maswera sei amai? Taswera simbere mai munemo. Tiripo kamurora. Marova. Ko ini ndikasauya iko kushopu kwakoko kana ipo pano pamba pamwene wako une basa neni here? Nai. Koinga ndinokuona wani kucheche every Sunday. Saka iko kucheche ndo kumba kwangu here nevasikana? Nai. Aiwa ndichauya amai. Ko amai mambono here baba mungu vangori vabuda vachiti vari kuuya kuno nanhasi havasati vadzoka apa? Havana mbobvira vasvika kuno kwavo. Iwo masikati ano ndowaungatsvage baba mugoshuwa. Kodi wangu vamirira kumba ikoko handiti vanouya? Unobva watsvaga murume masikati machena akadai chuwa. Enda unomirira kumba ukanouya. Iye murume anogoda here kufudzwa kunge mwana mucheche? Alright mama, ndazvinzwa. Regai ndinovamirira. Maita basi. Alright. Izvozvo. Nai, munhu angatoteerana nemurume masikati machena rakacheka nyika kudai. Anomudii murume masikati? Ndiwo kavana venyu vamazuva ano. Vanoti ndokudana. Ameno Sawira. Mugoveka madhara aya I think tanyanyo maregerera madhara aya. Especially panhau yelendi chikoda nhanga chere minda yedu ko. Hasi madhiri rea. Iyo. Yaka madhiri ari pachena. Ndo anonzi madhiri. But manje inini ka togofunga zvokutombotora shop faster ndisinapinda muhondo yeminda iyi. Ungati nini ngate zvekupara here nepekurima fodya yangu shwashwa baba wangu vakasiya minda dzikutambiswa nekabamudiki kangu kaike. Madhara neutsinya aya. Isu kona chimugoro. Ngatsvage vanhu vatoisa kuside kwedu. Handozati vanhu vagumbira nyaya yeminda iyi vakawanda sei? Kuzoti nawo yegold iri ukoko. Inozvi vanhu vangu vachichera gold kwatingazivi ndanano. Isu takanyarara vanhu. Iyo wati gold chachairo. Hayo pane akamboriona here. Hobo. Iwe unotora iti vanhu varamba vachichera uko. Vangaramba vachichera uko. Pasina chaari kubata. Ndinotonzi mapostori aipindira kugomo vanhu ndokwakuswera. Saka handeika tomunochera tite mari kaneyo. Ngoyo wakufungawo sei futi. Asi wada kuita kunge madhara ayi futi. Asi kuita sei? Shuwa isusu toregera vanhu vachitora upfumi hwemusha medu isusu tiripo. Aiwa kamgoyo kuzvimisa zvinhu izvi. Iwe ngoyo remember takazvarwa munomu isusu takakurira munomu ende vana vedu vachakurirawo munomu. Orati takaparadza nzvimbo yedu yacho tichaita sei? Ko orati vakatanga kuchera makomba avo achiuya nekudzimba uko.
chichazoitika zvichimisika here ingazvongonzi if you can't beat them you join them topfuma zvapera kuwadzimu akatsamwa andozamuna vaswera muchichera gomo mukotadza kubata kana chinhu 1 chiuswera muchicherera pasina aya chinzwawo zvakutaurawo zvadzimu uno iwe hapana vadzimu vasingade kupa vanhu vavo mari anyway forget zvadzimu izvi mandikoti isusu ngatibatane nevamwe varume anditi toita musangano timise zvemakurokoza zvino ini ndokubatsira hondo dzako dzemashops ya I think apa pakapa ngatimbotanga taita zveshopu yangu bo naiwe kwaimota yani kwairi kubva neuko regai kavasvike tigoona kuti ndianani hapana problem ante hapana naiwe kuzvari tambu tambireka tambu ndifuti vana mama uyu shamwari yangu anonzi Pedro ava ndimama vangu ava nasaura wawa ndafara nekuziyana mama aiwa tafara kuziva mwanangu zvino mwanangu tafara kukuona ini apa matoona ndaenda akuenda ini handichagaraka mama rege ndikuisirewo something inga waitako mwanangu shamwari tipa waenda kawo ndiuri kuona kuti ndatone vaenzi aiwa ndizvo zvosavira chisara kamubikire vaenzi handiti aiwa ufambi zvakanaka aiwa tozokuona tambu mwanangu aya vanangu ka tipinde zvedu kamumba amai uyu ndiye mukwasha wenyu uyu wamaingonzwa pamafoni anonzi Pedro ava ndo mama aiwa ndafara nekuziva mama aiwa kana neniwo ndafara nekuziva mukwasha kuri sei kunoku aiwa kuno kuri nani hamene kwenyu kwamabva aiwa ati right handiti saka kumusha munobva kupiko kumusha ndobva kwamureva mutupo muchiyerei ndaera mofu aiwa sununguka kumukwasha wangu pano papa pako sununguka ufunge aiwa ndotenda mama ko makanaka ndisi kuona pana aripi makanaka here aenda kwana paida uko ndokwaenda sa ndofunge zvine zvakutodzoka ndovazeka vasikana vacho kana vasangana havapedze kutaura kotasangana kana baba mugoni kumashops uko natete muda vanhu nabankuru futi tavaona mumashops uko vakuonai vationa tikatokurukura zvekanguva tichitenga zvinhu ndofunga havana kukuonai muchitenga zvinhu zvakawanda izvozvo amai zvimwe tatotenga mushopu mababa isu naiwe zvaunoshura naiwe mwana iwe iti vakuda kuzvisa mukanwa meshumba kudaro amai kani tine vaenzi hazvina basa ndopanderegerere kuzowa mhoresa ivo vatotiona kani saka wakuva vati ava ndiani amai hazvisina basa izvozvo komai mugoni vari kwere kumhiri kwavoko pindai uyu abva atopinda mugoni wacho maswera sei gogo taswera hangu makaditete yesikani mungu hanziko hapana hangu gogo nandatoyazogonai ndokumbura kashinga netsono unoda kusona informa yangu yekuchikora ndazviziva kuti hapana chiri kudiwa chimbonesevenzi zvakanaka makadi henyu tora mabhisiketi aya kana zviri zvo zvawavinga itabasa gogo vanhu ndakuudza zvatichareva zviye kuda kuongorora kachida kuona maita basa shemu yakanaka edzimba akati zvaanenge achida kauvhirisika havazi mukoma mugovera dzimu kuapa baba
Muri kuenda kupa? Kumbazve. Kudhaya kwakako. Endai kumba uko mukadzi wanyanokutsvagai manje manje. Unonovaudza kuti ndirimbotandara kumba kwana Kenani. Imi makadhya kwakudai so. Ewe. Aiwa mukoma, it's okay, it's fine, don't worry. Ndinovaudze nini kuti muri kumbotandara. Plus ndotoya kumba ikoko manje so. Uromboziva kuzona mukwasha wangu Mpinga. Mukwasha Mpinga? Iwe Nyararo mwana mudiki wewe. Paida. Tambwa wani mukwasha Mpinga. Ale zimota rakata kudai so. Ndiye atupa mari yandukumwa ina Kenani. Jozira, chite muende munosvikira mapoto akamirira kumba. Tozona na mangwana. Ngeni mbosara ne boys kana. Iwe maka zvauriwe untaura kusinoswera kumba ikoko. Yo, ndisei zvangu ndinotaura kuti chiko. Kudhaya kwenu ndokuchangokubatisai ikoko. Iwe. Tambonza auya neMpinga. Anoiwana kupiko Mpinga. Timbomira timboona first. Pamwe auya nayo kazochiwa Mpinga yacho. Kufarisa kunoita tamba kwana maziso evanhu soga. Tombotanga temboinomba kwenyu. Ndombonodhileya ndiriko katambo ere. Maka vedu. Andei kuzokuperekedza tembo. Shuwa tambo. Chakanaka chaitwa newako hautende. Uroi undotangira munerako sitende. Vani mime muda ndijairira handitika. Ndakakutaura chiwe maipadewo. Kochiko neiba. Ndakakudza kuti chifange uriyo maipadewo. Muri serious ere? Nyeza munenge muchitaura pana pamunozwana kuti mamuchituka hanzvadzi yangu mamuchituka. Hanzvadzi yangu muroi. Hanzvadzi yangu. Baba wewe. Roba imeza pana. Mpate vanhu. Papa wanipeza. Pate vanhu. Chaitwa newako hautende. Uroi undotangira munerako sitende.